Kana mupfumi achiti paya panenge apakurira chikafu mumaplace, pavanopedza kudya obva aageza owadzorera pakare. Newewo murombo uchiti after wapedza kudya chikafu chaunenge wapakurira mumaplace ako, paunongopedza kudya wobva waageza maplace aya owadzorera pakare, kureva kuti mese makafanana. Haleluya. Nokuti uyo unozviti ini ndiri mupfumi, dai upfumi hwake hwanga hwakakwaniswa zvemachokwadi, waifanira kuti pega pega paanopedza kudyira maplates ake anobva aarasa, asi kuti achiri kuageza kufanana newe after mapedza kudyira, nokuti mune kutenda kuti even mangwana maplates iwayo achiri kungoshanda. Ndo zvimwe chete hama mudikani, tinofanira kuva nekutenda muna Kristu, tibve muzvinhu zvekare tichiuya kushoko raMwari, nokuti shoko raMwari tinoziva kuti iro nokuda kwokuva mukati maro pazuva rokupedzisira tichava takafumiswa pazvose munhaka youshe hwokumusoro kudenga. Hallelujah. Say, I love you Jesus. I love you my master. Ngatichibvai mukutenda zvinhu izvo zvatakanga tichitenda mazviri kubva pauduku hwedu, zvakanga zvisingakwanise kutipa upenyu, asi kuti nawo zvatava muna Kristu mushoko raMwari, kutenda kwedu ngakuchidzika midzi mushoko raMwari, kuti zvese zvatinoda zvigopiwa patiri, nokuti nokuda kweshoko raMwari takafumiswa pazvose. Hallelujah. Say, I love you Jesus. 1 Thessalonica chapter 1 verse 2 and 3. Hallelujah. Inoti tinovonga Mwari nguva dzose nokuda kwenyu mose tichikurangarirai pakunyengetera kwedu. Hallelujah. Kana ukatarisa ndiro rudo uru. Hallelujah. Nokuti vanonyengetera kuna Mwari havazvinyengetereri ivo chete, asi kuti vanonyengeterera nevamwe. Hallelujah. Say, I love you Jesus. Kana ukavhura zvakare Jacobo chapter 2 verse 17, inoti naizvozvovo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Hallelujah. Say, I love you Jesus. Saka 1 Thessalonica iyo chapter 1 verse 3 inobva yati ticharamba tichirangarira basa renyu rinobva pakutenda nokutamburira vamwe, kunobva parudo nokutsungirira kunobva patariro munashe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Kunyange zvinhu zvireme mukati muupenyu hwedu, asi tariro hatigoni kuirasa nokuti tina Kristu rinova shoko raMwari. Haleluya. Say, I love you Jesus. Hama yedu kana mumwe munhu zvake tikamuona ari mukati mematambudziko, tisaseka, asi kuti ngatimubatsire nezvishoma zvatinenge tiinazvo kuratidza rudo rwatakagamuchira rwuri muna Kristu Jesu, nokuti isusu apo patakatendeuka tichibva munyika takabva tafanana na Kristu. Saka nyika kuti ibve kwairi ichiuya kuna Mwari wedu inofanira kuona mabasa akanaka anenge achiitwa nesu tinozviti tiri vaKristu. MuKristu rudo kuvamwe. Hallelujah. Say, I love you Jesus. Kutenda kuti tichaponeswa na Kristu kana isu tisingagoni kuponesawo vamwe vanenge vachitambudzika vatinoona muupenyu hwedu, ziva kuti kutenda kwako hakuna kukwaniswa, nokuti hakuna mabasa. Haleluya. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Nokuti umwe ungati pauri zvaunozviti unokutenda ndiratidze kutenda kwako, umwe oti neni ndina mabasa ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidzawo mabasa angu kunova kutenda kwangu. Haleluya. Haugoni kuita chinhu kana usina kutenda. Haleluya.
Vanhu vazhinji vanotenda kuti Mwari vanoponesa kana vachiona Mwari vachizviita kune vamwe, asi kana vazova ivo vava mukati mematambudziko havachatitendi kuti Mwari uya unoporesa uye unoponesa. Havachamutendi. Hallelujah. Say I love you Jesus. Vava kutanga kumhanya nezviprofita kuti vawane kupona. Hallelujah. Kwa kutenda kwako kuripiko naye hama mudikani. Nokuti uyo unotenda haatendi kuti unopora asiri mukati mematambudziko, asi ari mumadambudziko. Saka iwe zvauri mudambudziko, handiti ndipo here panofanira kuti paonekwe kutenda kwako, nokuti unotenda haatendi kuti unopona asiri mukati medambudziko. Haleluya. Izvi zvinenge zviri pachena kuti uri kuzviratidza kuti kutenda kwako hakuna mabasa. Haleluya. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamuka, saizvozvowo vese vakavata muna Jesu, Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Haleluya. Say I love you Jesus. Nokuti kuenda kunobatsirwa kuvaprofita. Iye muprofita iyeye unoshandisa mabasa ake okutenda kuna Mwari kuti after akubata iwewe ukupora, asi iwewe hauna kutenda kuti unopora even usina pawaenda. Asi kuti hama mudikani ukada kuzvitarisa sometimes uri kufema pauri papo, asi nokuda kwechino chidiki chete chakuvhiringa wakutotanga kumhanya kuti utsvage kuti ungapona sei. Asi kufema pauri kuita zviri kuratidza zvega kuti pane uvepo hwaMwari uri pauri, asi nokuda kwokuti warwadziwa nemudumbu kana kuti nemusoro wakutanga kumhanya kuti utsvage kuti ungapona sei. Hallelujah. Say I love you Jesus. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Hama mudikani, tenda muna Kristu zvinhu zvese zvigokufambira zvakanaka. Nokuti vazhinji vedu tinokanganwa kuti kufema kwatiri kuita zvega zvinotaura kuti pane uvepo hwaMwari. Tenda Mwari mukati muupenyu hwako, nokuda pokuti uchiri kufema chete. Izvozvo zvega zvinoratidza uye kutaura kuti uri mwana anotya Mwari uye anovimba naMwari, nokuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Haleluya. Kutenda kwako kwechokwadi kunoonekwa sei kana kusingaidzwe nezvinorema mukati muupenyu hwako. But imi pamunoidzwa munowanikwa muchimhanyira kuvaprofita kuti mundowana kuponeswa. Kwa kutenda kwenyu kuripiko naye hama vadikani. Haleluya. Ndinoda kukubvunza muzuva ranhasi, vaprofita vangani pawakaenda but nanhasi zvinhu asati zvakamba zvakanaka? Ing'anga ngani dzawakaenda uchizama kuti uite 1 to 3 mukati muupenyu but nanhasi hapana chati chachinja? Haleluya. Dzokera kurudo rwako rwawakanga uinarwo muna Kristu. Dzokera mukutenda kwako kwawakamuka uinako, kuti nyasha dzaMwari dzikuonekwa mukati muupenyu hwako. Haleluya. Vazhinji vedu tikapiwa shinda chaiyo nomuprofita kuti shinda iyi kana chitombo ichi, make sure kuti pese paunenge uri unacho muhomwe mako kuti ugorega kufa. Haleluya. Iwe hama mudikani, unoona sekuti munamato uyu waunenge waitirwa nomuprofita uyu ndewe chokwadi here? Tinotenda zvinhu zvinotaurwa nevanhu kudarika zvinhu zvinotaurwa naMwari. Haleluya. Hakuna munhu usingafe. Kana tichikunamatirai zviya, tinoitira kuti paupenyu bwamakapiwa naMwari muri pano panyika musararama muine zvifo mukati memiviri yenyu nokuda kwawakaipa.
pwete kukunamatira kuti musafa aiwa kana nguva yako ichinga yakwana kuti ufe kunyanga wanamatirirwa unawanikwa kuti unofa. Haleluya. Say I love you Jesus. Kutenda kwenyu kuri piko naye amamudikani, kutenda kusina mabasa kwakafa. Haleluya. Nokuti kutenda kuti Jesu unoponesa asi iwe uchiti ukapinda mudambudziko unoda kuzonoponesa kumwe uchisiya Jesu uya wawaimboti unoponesa ko kutenda kwako kuri piko naye amamudikani, kutenda kusina mabasa kwakafa. Haleluya. Ukava nokutenda kuti vabereki vangu ava kana vatezvara vangu ava kana vamwene vangu ava vandakapiwa na Mwari. Haleluya. Kana ukava nokutenda unobva wavawona sechipo chakabva kuna Mwari, aufe wakavavona sevanhu vakaipa mukati moupenyu wako, aufe wakavavona saivo vanokuroya mukati moupenyu wako. Haleluya. It's a case kuvenga mubereki akakubereka kana ukavenga mubereki akakubereka, it's a case. Nokuti dai vakanga vasiri ivo waidai usiri pano, but uri pano nokuda kokuti Mwari akavashandisa kukuunza iwewe pano panyika. Saka wai uchivenga mufananidzo wa Mwari. Haleluya. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Kudza baba vako na mai vako kuti mazuva ako ekurarama agowedzerwa panyika. Haleluya. How can you have faith kuti Mwari variko kumusoro kudenga vausina kumbobvira waona, asi iwewe uchivenga uvepo wa Mwari uri pa vabereki vako. Haleluya. Kudza baba na mai vako kuti mazuva ako epanyika agowedzerwa. Haleluya. Say I love you Jesus. Ngative ino kutenda kunyange zvino zvitiremere sei mukati moupenyu wedu. Haleluya. Kutendeuka tichibva mukuita zvakaipa kunoita kuti tive vakasununguka muna Kristo. Haleluya. Say I love you Jesus. I love you my master. Haleluya. Namata uti kubva nhasi ndichaisa kutenda kwangu mamuri. Udza Mwari uti kubva nhasi ndichatiza kunamata zvifananidzo ndikauya pamuri nezita raJesu. Namatira vese vaunoziva nevausingazive vakaatakwa nemweya yerima vasiri kufambirwa neupenyu zvakanaka kuti Mwari vavadzikinure. Haleluya. Ngatinamatire nyika yedu yeZimbabwe neSouth Africa kuti Mwari vapindire pazvinhu zvose zvingada kukanganisa mufaro wevana vese veSouth Africa nevana vese veZimbabwe, kuti Mwari vapindire mwoyo yevakuru venyika, ataure navo avape uchenjeri zvinhu zvigotanga kufamba zvakanaka sekuda kwavo ivo Mwari nezita raJesu. Haleluya. Namatira ani nani ari kuita business ari munyika ino yeSouth Africa neZimbabwe kuti business rake risadona, asazoshayawo chingamuraramisa mukati meupenyu wake sinzi zvinu zvisina kumira zvakanaka. Haleluya. Be blessed in Jesus' mighty name. To start getting the Voice Daily Devotional broadcast audios every day, follow us on YouTube, or you can call or WhatsApp us on this number +27 61 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.